ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvakare. Nhasi tadzoka kumatepa-tepa. Vakauya madzibaba, vakauya vanasekuru, vakauya vedzichechi. Takapedzisira kukupai vhidhiyo sekuru vaya vachiti izvi ndo nyaya diki ndasiya ndapedza basa. Asi sekuona kwamuri kuita ndo nyaya iri kunoku. Hapana chati chashanduka kumatepa-tepa, dzimba dziri kutsva. Ndipo paya patakambobvunza mubvunzo wokuti sekuona kwenyu imimi pane vese vakataura ndevapi watingati vagona. Isusu takave nechivimbo chekuti vanasekuru vatakapedzisira kutaura navo paya ndo vanese, nekuda kwokuti vakabata chinhu chikanzi banga chikatanga kupfuta moto, tikati ndo moto uya tikava nekubvuma. Asi sezvamuri kuona moto uripo, moto uchiri kuendera mberi. Izvozvi kutaura kuno kwandiri kuita haisiro yega imba iri kutotsva dzimba dzakawanda. Saka zvabva zvatishaisa mazano kuti saka chii chiri kuitika. Ndipo paya patakambotaura futi kuti vanasekuru vakauya vekuHarare vaya vakati panoda kubikwa doro, nekuti moto uyu ukasamira ukamira izvinezvi uchambomira zvishoma asi uchaendera mberi. Sekuona kwatiri kuita moto uri kuendera mberi zvakutipa kufunga kuti ndivo vanogona kunge vakataura chokwadi. Asi sinsi zvavakataura zvacho zvisina kuitwa, hatichazivi kuti ndizvo here, nekuda kwokuti pamwe dai doro racho rakabikwa, pamwe moto uri kungoramba uchiendera mberi. Hatichazivi muri yeZimbabwe, asi ndo zviri kuitika kuno kumatepa-tepa. Moto hauna kumira, moto uri kuenderera mberi. Vanasekuru hanzi vabata zvakasiyana-siyana. Patova nekuvengana kwevagari venzvimbo ine vachingodzi uya ane chakati. Kuti tichaziva chokwadi hapana. Zvinhu zviri kubatwa zuva nezuva. Asi takaudzwa isusu patakabva kunzi moto hakuchisina nyange mukadzoka. Zvotipa mufungo wekuti nhasi uno tikadzoka moto uchida iso zvinoreva kuti vainyepa, hapana chiri kufamba. Vakataura kuti moto wazopera, asi nhasi uno moto uri kuendera mberi. Muri yeZimbabwe tiri kuno kumatepa-tepa. Kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe zvinosiwisa zvikuru. Moto uyu waspreda wapane rimwe famu zvakare, harichisiri famu rino rega riri kutsva. Hanzi famu rinonzi Benridge Farm ratangawo zvakare moto kupfuta. Mukanyatsoteerera mataurwo ari kuitwa pane vamwe vari kubhilivha in satanism, uyezve vari kuti izvoni mafarms iwaya akatenderedza vari kuroya vari pamwe chete, vari kuita satanism yavo vari pamwe chete. Izvo zvakutipa kuti izvozvi mashoko atabva ngutambirai kuti famu iro ratanga kutsvawo zvakare, zvakuita kuti pfungwa iyoyo yesatanism ichiuyawo futi kwatiri kuti kuda zvokutaurwa ndezvechokwadi. Kotoziva zvipi? Regai titange kutaura nevakabatwa vacho, tinzwe kuti ko zvamakabatwa moto uri kuendera mberi sei. Ivo vanasekuru vacho tanga tichida kutaura navo zvakare, asi vanzi vaenda kubhodha kunotsvaga mumwe mushonga munyowani, zvichireva kuti mushonga wavo kudhara wakakundwa. Ndo nyaya iri kuitika mhuri yeZimbabwe. Regai titange kutaura nevanhu vari pano, tinzwe kuti zvakamira sei. Asi chandoda kukuzivisai ndechekuti zvibhakera zviri kuda kutanga kakawanda, tichida kudziridza vanhu vachida kutorovana. Vamwe vari kuti iwo unoroya, vamwe vachiti aiwa ndezvenhema. Magariro anga achiita vanhu kuno ashanduka, vanhu vakuvengana. Asi chandingade kukuudzai zvakare ndechekuti pari kuitwa zvese zviri kuitika izvi, vemutemo zvakare vanenge varipo. Ndo nyaya iri kuno kumatepa-tepa. Regai titaure nevacho vari kuvengana, tinzwe kuti vari kuti chiiko, zvii zvanetsa, chii chashungurudza vanhu munyika yababa. Kubva zvatabva mungatitsanangura kuti zviri kufamba sei? Kubva mabva kunoku isusu taiona fanike zvikufamba zvakanaka sematauriro andakamboita, asi mangwana yacho mangobva kunoku chete dzimba dzasara dzichitsva, uyezve inini ndakazobvisirwa nyoka mumba mangu, zvokuti ndatadza kuziva kuti nyoka iyoyo yakabva kupi. Ndoedza kumubvunza sekuru acho, vanoti iwo wakaberekeswa. Ndakaberekeswa nani? Handanongonditi wakaberekeswa.
Saka kuberekeswa kwamukutaura iko kunudza kuti nyoka yamabvisa mumba mangu kana ndakaberekeswa inini iri kujei, iri kudzoka ere kuno muridzi waina akandiberekesa ichinodya chiuya mumba mangu here, hanzi wakaberekeswa chete. Saka havana kunditsanangudzira kuti zvakafamba sei nokumira kwese kwandaiita nenyaya yemoto, ndichichemera mhuri yese yeZimbabwe kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirei moto, ende uchiri kuenderera mberi. Kana nanhasi uno moto izvozvi wabvira kaviri, but ivo havana kuuya, wangachiti tichauya nhasi topedzisa matare acho, but havasi kuuya. Saka handikutadza kuzvinzwisisa. Sekuona kwenyu zvavari kuita ndezvechokwadi here izvi? Nekusaona nekuti pamwe tiri kuona semashura yavari kuedza kuita, asi pandiri pamba pangu panapa chokwadi chizere pamberi paMwari. Ndakapererwa, handina chandinacho kana chandakabata. Iwo wakataura kuti hauna chawakabata nemaoko ako asi wakaberekeswa. Asi ndaida kuziva nyoka yacho kuti ndeyani, asi havana kunditsanangudzira muridzi waine nyoka yacho. Asi yakatobviswa mumba mangu, neniwo kugara kwangu zvakandishamisa kuti mumba mangu mungagare nyoka yakadai, zvakandishamisa. Kubva zvavatanga kubatsira vanhu sekuona kwenyu, tingati pane change here apa iri kuitika? Change chaiyo chemoto chaicho hapana kana change. Hapana kana change. Wakatobvira moto varimo, ukabvira moto varimo, ukabvira moto varimo, nezuro vacho vachiti vapedza basa ukabvira moto iyo varipo. Nhasi uno vachiti vachadzoka moto wabvira futi kaviri, iwo hatisi kuona kugadzira kwavo kwavakaita, nokuti vakauya muno muchitida dambudziko remoto. Asi takasvika muno tikuona kuti vakutotsvaga zvinhu zvakawanda zvokukonzera kuti ndikuona fanika vaitototsvaga mari chaini. Ndakatobviswa $100 kuti hanzi ndibvisirwe nyoka yacho iwe. Mushure mekunge ndati handina mari, ndashayikirwa nomudzimai zvamanje handisina mari zokuti ndakasara nezvikwerete zvamwe vanhu. Saka komiti yanga yakumanikidzira kuti wewe ndiuri kuramba chete, saka tsvaga mari iwewe. Saka hanzvadzi dzangu dzakazomanya kutsvaga mari ita $100, ndikauya ndikabvisirwa nyoka mumba mangu, but moto hausati wamira chete. Saka vanhu tingati vakabatwa vakawanda, izvo vari kubviswa mari vakawanda zvakare. Hongu zviri kuitika izvozvo, vakawanda vari kubviswa mari. But roughly muchingonzwawo vanhu, tingati mari yavabvisa sofa vese vanhu tichivasanganisa vachipa vana sekuru yakawanda zvakadii? Ndisinganya kutarisa kune munhu ainyora vachibhati mari nechibage nembudzi zvaiuya ndichiona pana nemasi angu. Saka ndisingazwe kuti zvanga zvichisvika mari sezvo sekretari anga asingakwanisi kutiudzawo isu kuti zviri kufamba sei. Asi zvakawanda? Zvakawanda. Saka imimi zvamuri chairman mucharamba muinawo here vanhu ivava, kana kuti maakuzeza futi kuti mukavabvisa mubva manzi akuda kuwanza zvinhu zvake? Ipapa manje ndokuti kana simba chairo kuti ndichitaura inini handinaye. Nokuti ruzhinji rese rinongoti pamwe ndikataura inini kuti inini handina chinhu chandinonzi ari kurambira sezvo ndiye chairman. Saka ndapererwa mune Zimbabwe, ndapererwa kupererwa kwekuti nekuchema kwese kwandaita paredhiyo kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirei moto uchiri kubvira, nanhasi uchiri kubvira, nhasi uno ndini ndakuya kuzobatirwa nyoka. Vakuru, toda kunzwa zviri kuitika izvi, muri kuona chiri chokwadi here kana kuti manyepo? Zviri kuitika ichokwadi, nokuti ndo zvatiri kunyatsoona kuti zvinhu ndo zvazviri kuita. Moto uripo uri kupisa dzimba, tiri kungozviona. Asi pane nyaya dziripo dzevanhu vane zvinhu zvavo muno. Saka zvazoita kuti zvane syndicate manje, yokuti next farms aya vane chokuita panapa. Ndo dambudziko ratawana manje. Because aivo vari kunyatsotaurawo kuti shuwa tichikubatana nevamwe vatinawo yavanzi satanism yavari kushandisa vanhu ivavo. Ndo dambudziko ratawana manje. Saka nezuro nokusvika nanhasi sekuru vati nhasi handichauya nhasi, regai ndimbotimire mbichana ndimboona kuti zvakamira sei, because paita timu manje. Ndo zvanetsa manje, ndo dambudziko ramira panapa. Vari kuti vaakuzorora nekuti vanhu vacho vati wandei vari kuita basa rachiro. Syndicate iyoyo ndo yanetsa manje, ndo yava kuti vakutanga kutomboona paground kuti zvakamira sei. Then tine mashoko chairman, hanzi makati mimi kwavakabva vakatobva nekudzingirwa uro, ichokwadi here? Ichokwadi, nokuti chete kuti kana pasvika panguva yakadai so munhu agone kutaura chokwadi, asi kune vane ruzivo muno vari kutaura kuti ndo zvazvakaita. Inini ndete kutoudzwa, because ndiri setira ndotopora ndichipora ndichiuya ndichiona kuti zvakamira sei. Handimukona manje, nokuti zvazvinoita manje iwo chairman vari kutaura iwo vemuvillage apo vari kuti iwo nezuro apa vakanga vachitaura
vachitaura kuvanhu kuti inini chinhu ichi ndichangu, vakataura public. Hani muri kuona manje. Saka hewo manje pasvika ipapo manje iye nhasi vanotaura kuti ichi vanhu vari kundipomera. Asi sekuru ava vaititaurirai kuvanhu kana kuna imi makavabvunza vanhu ivava vane kutaurai kuti ndizvo zvavanga vachitaura vega ivava. Ndo dambudziko riripo. Ishuwa munhu haabvume kuti inini ndine chinhu, because izvi ndizvo pamweya kaizvi isusu hatina chatinoona manje. Asi kune kutaura vega vakazvitaura vega vachiti inini chinhu ndezvangu vega vachitaura kupublic. Kana makabvunza ivo vanozviziva, handimukuona. Asi kana zvasvika pakudai manje kuti inini ndiri kunenedzerwa, because achingaite kuti inini ndinobatirwa nyanga, inini mba mangu ichingomuka chite yamba mangu inenge yamboya sei. Alright, ngatimbozvitora ine rimwe divi. Hongu zvinhu zviri kubatwa, hongu vanhu tingati vakaromba kana kuti vane mishonga, asi sei moto usiri kupera? Hanzi naiya muridzi wacho vakabata chirume changa chiri apa. Isusu patakasvika vakanga vabata chechikadzi, ndobva musi watiri pano vati vabata chechirume vapedza. Saka zvichiri kubva kupi? Zvauya kune vakomana vandiri kutaura vesatanism vakatanga vachiti isusu tabata chinhu chedu, ndo vane nyaya manje. Ivava voti pa next farm apo naye vamwe vari pa izvinozvi vari pa Simona. Ndo vatakutovavarira kuti tivadhonze vauye kuno kumanya. Ndo kuti tione kuti zvakamira sei. Saka taizvo tatorangana kuti mangwana kuseni tinenge takutoona kuti ndezvipi zvinenge zvichiitika. Asi hamuone kuti pachapera chiitiko ichi pachange nekuvengana nekusada kuonana dzimwe nguva zvisiri zvechokwadi? Dambudziko iroro nokuti kana varamba vachidai so isusu tine marongero edu sevakabata village yese todzokera pakare pokuti vese vatakanyoresa vakanyoresa zvinhu kuna mambo vese ivava tovatakura toenda kuna mambo vonosechwa zvakare vonopedzerana. Kana uchiti iwo wakambobhadhara kambudzi kwa mambo ukabatwa nehuro iyi imombe, handimuzviona mai waenda unobhadhara uku, unenge wambobhadhara uku uzonobhadhara mambo uzotananiswa futi paunogara, ndiko zvakupedzera kwazvakuenda mai, because isu tatova serious nenyaya iyoyi. Hatikatadza kuramba chita basa imimombo ndione kwataura public kuti inini ndiregerewo ndakakukanganisirai. Nhasi kana wasvika pane vanhu manje kuti inini saka vese mazita iwawo ndinawo ndakuendesa kwa mambo kusvika pa weekend Saturday inei vanoenda kwane gomo vese, handisida kutombavasiya, ndovatakura nemotokari tinadzo tovatakura tunosiya kwa mambo. Iye mangwana iye wemasamonisi iyo anouya wopa masamonisi woenda kwa mambo. Ndozvaza kuita manje ndokuti dambudziko racho ripere. Kana mambo achiti muri kutinyebera usunga isusu varidzi vekomiti, handimuona, ndo dambudziko riripo. Saka kana vachidai so ndo zvavari kuda. Isaka ndangoti zvipere, unongotaura papublic kuti inini handichada zvangu zvapera, zvinoti inini ndasungirwa, inini handisi kuziva kuti chii. Pawataura neuyu ari kubvisa uyu wataura uchiti hehe woyo kupublic kuti ini handizvizivi, aiwaka. Saka mambo ndiye anopedza, ndobasa rani negomo manje. Muri Zimbabwe nyaya iri kuno iri kushayisa zano, hatichaziva chiri kuitika kumatepa-tepa, ndokutaura chokwadi. Ndingade kuti titange nekukupai nhoroondo. Pakatanga kutsva moto iyi, takasvika zvichinzi pane zvakange zvabviswa, asi moto hauna kupera. Tiripo isusu zvakare takazowana chechi yakaitwa vachiti pane akaromba, asi munhu iye hapedze 3 days ari mupenyu. Nhasi aminoti mazuva mangani hapana akafa. Ndokubva kwazuya vana sekuru vatakauyawo navo isusu kubva kuHarare, vakaita matare avo vakati nzvimbo ino ine vanhu vane urombwa, yes, asi hazvisiri izvo zviri kuita kuti dzimba dzitsve. Ndopavakataura nhau yenzvimbo dzinoera kuti pane zvakakanganiswa zvinoda kugadziriswa. Zvikanzi vagari venzvimbo ino vanofanira kuti vabike doro. Kana rabikwa doro iroro vogadzirisa chivanhu ichocho. Iye zvino izvi moto taakumboita kuti umire, asi hatina masimba ekuumisa zvachose kusvikira vanhu vaita chivanhu chiri kudikanwa.
Naizvozvo ndipo paya makamboona takamboti zi moto wakambonzi wapisa mupanda, wapisa chakati, zvinhu zvaitsva zvayo zvishoma. Asi iye zvinezvi moto uya wazodzoka. Makaona takamhanya nemakamera, vanhu vachitaura kuti opa anzwa nekamera achimhanya, tichimhanyira vana sekuru vane zvinhu zvavaibata. Zvinhu izvi ndakazviona, ndaindiripo, ndofunga makazvionawo pamakamera. Tikaburitsa nyanga ichibatwa, ikanzi banga, moto ukapfuta. Tikave netendero nekutendeseka kuti ndo zviri kuitika izvi. Uyezve ivo vana sekuru vakavimbisa kuti zvataita izvi nhasi tabata chikono chacho, saka hakuchazove nemoto. Moto wakaramba uchienderera mberi. Ndava kuHarare ndakavafonera kuvana sekuru, hanzi moto uri kuenderera mberi. Vakati pane mumwe mukomana anga asipo, anga akaenda hanzi kumazowe kana kuti kushamva, uyezve auya moto watanga kupfuta paanga akagara, dzimba bva dzatanga kutsva. Mafacts asati averify haidiwa kuti ichokwadi here kana kuti kwete, asi vakabva vataura kuti tagadzirisa kuchina moto uchaitika, asi mazvionera moto uchiri kuenderera mberi. Mukati mimi hongu ndine zvinhu zvanga zvichipisa, asi tiri kuona zvakabviswa kapaya, tikaona zvichibviswa ko moto uchiri kuenderera mberi. Muri kuzviona sei? Ndo zvandisiri kuzivawo, zvakabviswa muri yese ngazviona, asi ndikutoshamisika moto uchiri kuenderera mberi. Saka ndakaramba kuti ndirambe kuti hazvisi zvangu izvo zvabatwa mumba mangu, ndakakoniwa kuramba paruzhinji. Saka handisi kuzivawo kuti pachine zvimwe here zviri kupisa kana kuti ndizvo zviye zvakabviswa, handisi kuzivawo. Isu takatatoone mufungo wekuti makafurana nasekuru kakuti mutaure kuti ndine zvinhu kuitira kuti vana sekuru vaonekwe sevari kugona basa. Kwete, ini vakatondimaningidza vachitoti ichochi chiri kujoinana nesandawana. Mushonga wako hauna pawa, saka unogona kutorwa nesandawana uchibva waita se uchitumwa kunopisa rimwe saidi, saka choda kutobviswa. Ndikati ayo kana zvakadaro ngachinobviswa. Ndopawakabvisa paya vachiuya nacho. Asi ezvinezvi takuchiongorora maitiro avakaita ezvinezvi moto uri kuenderera mberi, sekuona kwenyu zvavaitita ndezvechokwadi here kana kuti zvangori zvemasaramusi? Ndisingazivo kuti masaramusi, asi nokubvisawo kwavanenge vandiitira zvinhu zvacho inongoti ichokwadi, sekuti munhu aivhura dzese hembe achisara asina chinhu, saka unobata chinhu kumba mako. Saka ndisingazivo kuti masaramusi here. Ameno. Ko zvamaimbotaura zvemasaunzi amainzwa mumba achiri kunzwika here? Mumba hamusi, zvese zviye zvakatopera. Kana padumbu paindirwadza apa nechawakabvisa chacho ndatowanani. Saka zvinobva zvanetsa kunzwisa kuti vari kugona kana kuti havasi kugona. Handisi kuzivawo ipapo kuti dambudziko romoto richiri kuenderera mberi, saka handisi kuziva kuti zvavari kubvisa izvi kana kuti pachine zvimwe here zviri kupisa, handisi kuzivawo. Now mubvunzo unoti ari kutaura chokwadi ndiani? Takaona vanhu muchipa makomenzi kuti veDrewmas media makati imimi sekuru vamunofungirira kuti wakapedza moto ingawani moto uri kutsva. Takataura isusu kuti hongu ndo watiri kufungidzira kuti ndo vakamisa moto, nekuti vakataura kuti ndakumbomisa moto asi moto uchaenderera mberi. Vanhu ngavabike doro harina kubikwa, moto uri kuenderera mberi. Sekutaura kwavakaita ndizvo zvakatipa mafungiro, asi sezvataurwa nemunhu anga ari pano kuti isusu tiri venyama tinoona nemaziso edu haasi emweya. Now zvinobva zvatipa confusion nekuti chii chiri kuitika pamatepa-tepa. Moto uri kuenderera mberi. Chaakunetsa iye zvinezvi ndechekuti ndofunga manzwa baba vanga vachitaura pava nekunongedzana, iwe wakaipa, iwe wakaipa, iwe wakaipa, asi kutaura chokwadi kana vanhu vakanongedzana kusvika kupi, moto uri kuenderera mberi. Ndozvatingade kukuzivisai pari zvino kuti kumatepa-tepa moto uri kuenderera mberi. Tiri kuramba tichidzoka, tichakupai
semabudiro azvinenge zvichiita. Isusu hatisi takaunza vana sekuru vaibata, takavawana vari in action ende takave nekubhilivha kuti zvavari kuita ichokwadi. Now moto hauna kupera, kwatiri takutoti ndeve nhema nekuti hapana zvaitwa sofa. Asi nawo kuti tichiti ndeve nhema, manzwa sekuru vai vakambobatwa vachinzi ndo vane chinhu chiri kupisa dzimba, vakabvuma kuti hongu inini ndanga ndinacho chinhu ichi ndisingazive, vakabvuma paya. Ende tavabvunza kuti imimi sekuona kwenyu inhema here? Vakutaura kuti aiwa ndikuona sechokwadi. Sei muri kudaro? Ini ndairwadziwa napa, pakapora ndakarapwa. Zvakati vanhu vandainzwa kufamba usiku mumba mangu hakuchina. Ndo zviri kuitika muri Zimbabwe, tonga itinzwe. Taona iwo uri wechidiki, zviri kuitika munzvimbo menyu izvi, unoti kudii nazvo? Nini hangu zviri kuitika munomu handisingezi kugutsikana nazvo kuti tizive kuti chii, because zvimwe zvinhu zviri kubatwa but hapana change chatikuona pana wemoto. Moto ungoramba uchingopfira kubva kuseni. Moto watombotanga kubvira 2 pabvira Mpanda nechinjausi zvikatobvira, tichitoona tikati maybe pamwe zvichangoperera ipapo, but tazoona zvakuramba zvichienderera, dzimba dzakutoramba dzichiitswa. Saka tichanyatsougutsikana kuti zvizi kumbonyatsoitika mudunhu chese. Asi kufunga kwako iwo zviri kuitika zvokubata zvinhu izvi ndezvechokwadi here kana kuti fake? Zvimwe zvacho tokuona kuzoona inge chokwadi, zvimwe zvacho manyepo, but hatichanyatsobhilivha nekuti isusu tingori vanhu venyama, hatione. Tinoita zvinhu zvekutongoonawo zvezvangoitika, deta tine simba racho rekuona zvinhu zvacho kana kuzvibata tega taizvikwanisa, but hatichabhilivha kuti tikunyeperwa here kana kuti chokwadi. Hatichanzwisisa. Magarisirano amuri kuita muno manje achikanaka here sekuona kwako? Magariro acho manje anenge apenda manje, nekuti tetangonongedzana kuti nhenga akaipa, but moto ndokungoramba uchingobvira. Munhu akabatirwa chinhu chake akuzvibhilivha ega kuti ndabatirwa, but moto uramba uchibvira. Ndo zvinhu zvoita tisagutsikane kuti moto unopera rini. Nokuona kwedu isusu takaonawo kana nyoka yakabatiwa yanga iri mhenyu. Yanga iri mhenyu? Saka muri kuona zvinhu zviri kuitika zviri zvechokwadi? Pano zviri kuitika tikuona kunge ndizvo zvechokwadi isusu. Ko sei moto usiri kupera? Moto wacho sekuru autaura kuti ndiri kugadzira, saka izvozvizvi wandifonera achiti ndiri kubhodha, ndaenda kutora umwe mishonga kuti ndidzoke. Saka vabvuma kuti mushonga wainawo nezvawakurira? Vaenda kubhodha kutsvaga umwe mishonga. Asi hamuone sekuti zvinhu zvichaita kuti mupedze mavengana here nevanhu, asi moto usiri kuzopera? Tichaona kuti kudzoka kwachaita iwo kuti zvichamira sei futi. Tikanga taona kuti zvaramba pa unataka kutotanga kutotaura kuti zvinhu zvenyu hazvisi kuita. Kuti kana pavanoshandira mapurisa anenge aripo. Mapurisa anogona kunge aripo, asi mapurisa akangofananawo nesu zvakare, nekuti hapana chavanenge vachiziva, vanenge vachingoona zviri kuitika. Saka sei muri kubva maita pfungwa dzekuti ndezvechokwadi zviri kuitika izvi? Tangoonawo nyoka yacho kuti yanga iri mhenyu. Ko kana iri yavo? Amen, pamwe ndo yavo, hatichaziviwo. Since vechiti zviri kupisa dzimba zvinhu zvevanhu, saka vari kuenda kunotsvaga mushonga wechi ivo vakavhisa zvinhu zvacho? Inini vangondifonera pandavabvunza kuti sekuru muri kupi, ndanzwa kuti kwayambobvira moto, zvikanzi ndaenda kubhodha kutsvaga umwe mishonga yekupamidzira. Muri Zimbabwe ndinovimba chirongwa chanhasi machiona sekuona kwamuri kuita zvakare ndo zviri kutoitika izvozvi. Kuseri kwangu imba iri kutotsva iyoyi, ende vari kuedza kupfurunura kuti kuda vangasevhiwo zvimwe zvinhu, asi chokwadi ndechekuti moto uri kuendera mberi, moto hauna kumira. Hatichazive ari kutaura chokwadi, hatichazive ari kureva nhema, asi iyi ndo nyaya iri kuitika. Moto hauna kupera, moto uri kuendera mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafeave iwe, bafeave iwe. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafeave